Manga muchizviziva here kuti vanhu vakaremara vari panjodzi huru yekumhirizhongwa. Madzimai nevasikana vakaremara ndivo vanonyanya sangana nenjodzi yekushungurudzwa pabonde. Hazvinei kuti havakwanisi kuona mupari wemhosva. Hazvinei kuti havana izwi rokushedzera kutsvaka rubatsiro. Hazvinei kuti havakwanisi kuzvidzivirira kana kuzvimiririra. Asi iwe rega kutora mukana wekuremara kwavo. Ibasa redu tese kucherechedza, kuremekedza nekuchengetedza kodzero dzevanhu vakaremara. Munhu wese ane kodzero dzakafanana. Nedonzvo rekucherechedza kurwiswa kwemhirizhonga, tinotsinyira shoko rekuti kumbunyikidzo kwekodzero dzemadzimai nevanasikana ngakupere. Kumhirizhongwa kwemadzimai nevasikana vakaremara kwatekeshera munyika yose, izvo zvavasiya vari pamhene uye vasingagoni kuzvibatsira. Madzimai nevasikana vakaremara vari kubato chibharo nekumwe kushungurudzwa vachingorwadziwa murunyararo. Kuva munhukadzi hazvirevi kuti mukana wekumhirizhongwa. Nguva yakwana, ngatirambe kunyararidzwa. Izwi rako chombo chikuru kurwisa mhirizhonga. Mangara mhirizhonga nguva dzese. Ngatishandei pamwe chete mukuderedza nekudzivirira kumbunyikidzwa kwekodzero dzemadzimai nevasikana vakaremara. Mashoko aya maunzirwa nesangano reFederation of Organizations of Disabled People in Zimbabwe, FODPIS, vakabatana neUNESCO, vakatsigirwa nechirongwa cheEuropean Union chinonzi Spotlight Initiative, chakanangana nekupedza kushungurudzwa kwemadzimai nevasikana muZimbabwe.